Chill for real. Yeah, Sabo with Junior Spragga. Yeah. Let's go. Emmanuel, Onyongwela. Da. Nadinda shiga kwa siko, ndauya ni shoko, waiti imboko, nufera mboko, asivo zivisi nchavaro vera se hoko, anusiva kuti manyi veru liri mambo, ndauya na spaxi, kasi pasa iti manager laxi, wauze vese kuti vete relaxi, nekuti wauze kuti ndikuseta pesi, itonza muvesi, nipando shika, ninge chaputika, ndezotika, tamba sekuseka, vaiti ndikufoka, manu atsoka, goma ndisikumira mkoma vangu ndutumuka netichacha ndovatenda kumberi kwanchayenda endo geto rangu vodze kuti ndotifenda yange vakapomba vachida ndisarenda yaseme Yeah, man. amisemanyero unyongololololo apa zvangu pasaiti ndinamkomaziko ende manyuwero vaimuti ndiri mboko ndine ndakaburisa ngwere yekwamutoko oze kuti vese ndovarovera sehoko mumo wangu spaxi ndakuda kuti vadye vese relaxi ndauya panapa namanye zvangu laxi saka vaudze pamawexi kuti iso wegifi thanks the arts kumira ndiri kuimba ende ndiri kushanda nesimba ende kumberi ndoenda ende chacha ndotemba ende varipo hupu manyuwero vanomtemba kuma ndisikuramba ndiri kuramba zvangu nchiimba ndinotenda endiketo ndatifenda enda ndisikusarenda nini pachapinda ndatingoma ndoponda ndoda kuti vazive handizindonda ndikuratidza chinangwa asi manyivero muzukuru vachiyangwa ngoma ndiri kudya itaunge chingwa asi ndakabaudza kuti zvinhu zvangu pavhicha enda murodi kuenda mumugwagwa ndobva chaona kuti manyivero achaenda fa kuita kunge wingeti mukoma akafa mamero vaida ndikosafa asi ndavaudza kuti nine ndinobuda darekuru vanodada vanozvida bigomi breda fomanadamada ritimdora yamkuma kuita mida asi ndavaudza kuti nine this time handisi kumira ndiri kuimba zvimaraini asi zvimangoma ndiri kuratidzawo chipo asi vaudze kuti mano aripo handizive madrugs handizive crime zvangokuponda ritimu nemaraime and this time I think it's my time chibasa ichi ndakachitanga long time handiterere vanichelasi vanodaini ndelose fokasi chipasi aita ndiye ukwe patonasi chovatsa anachotasi marukasi avasati vandivasi asi tsinzinya imtote nekuti imarasta ipote yazeme From top. Ini Junior Spragga njemunzu wadide. Vanhu vaiti Junior Spragga ndo party clan yaJalafu. Yeah, man. Toda mumutoroera yara Jalafu baba. Mama chipinda mune venyu futi. Pasemi baba. same as my general man big up my general and you did it rest in peace my father Salon that's him Chill for real. that's him rating daddy this time Sapa this time ava tell you no say this time I tell you ndiri defenders iye John Terry ora ndiri kurovera kuri kumberi ombori wananengera vakuzerisa ka this time I tell you ndiri defenders iye John Terry ora ndiri kurovera kuri kumberi ombori wananengera vaku amese munandira sambonchira changu vafambira chivaimbira kuna kukadzi ansisina mukadzi saka ini ndakutopisa kavese vakadzi kuna kurume ngochanidzi udzehadzilume bembiro remutemo atipfume murume nemurume isu tobata matemo zvimazvita saka munami ndovabvunza kuti zviri sei vavengi vaye vaida kundisungira play vachindishandisa ivo vachindinyima pi From top. again sa again this time mama sakutangira pajuly yandika amise muna july kuchida clash wewe apply asisazochema uchiti amai ndakurova ngoma vazonditi kwai chalofu saka augusti vese ndovaita masodasi pakumanya ngoma ipo pani rasti ridhim manyanya ngweriri fasti ende nefalasti September andifenda kadya sadza nematemba mukadzi wangu kumba uko anodemba baba vanoimba iye achitamba baro vanitamba October kereketa tata amwe vaitote pamwe ndinomba andingabire vanhu pamabaglaba changu chipo itaenda
anovemba ndinovimba vachaimba vamwe vachatamba marasta uchambe inde vichifamba inde vachitamba misingakenyasi munasvita uchanza zvenzi mofu masvita uchanza zvenzi mofu masvita ende zvino kunombopita Yeah, man. Yeah. Let's go. Let's go. Da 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 da. Da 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 da. Hey. Da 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 da. Yo. Da da. La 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 la. Inenda kati business uketa serious unofura company. Dare guru ndula kutoita ekani. Andira mkuma wangu ndiri championi. Wanondisimbisa wangu kuchitauni. Uti dare guru gare mari pakrauni. Awapere vanoda kuti ndiende towni. Asinda gava uzandiri pondo varova makopo voze kuti vatfire ponectini ndiri pinda pinda ndiri pinda. Umandiri kushanda shanda ndiri yenda. Ende voze kuti pese nini pachatenda pachapinda vachavuma kuti manu ari kushanda nekuti vamwe vemburerutsa asi pakabuda disaster vakavhuma ndiri gangster ndakasvika faster vese ndakava blaster kunge imba ndakasiya ndava plaster manyuviri vanoziya nomutrasta ndaitombotsanya mukuma ndaifasta ndakuro wakati ndakabvisa rasta asi zvimangoma ndiri kuimba vakuposta apa ndiri papodcast mangoma malelexi ndinofunga fast ende vaudze ini goti aitrust nekuti pamwe pacho ndiri set up pace ndiri tonza mbresi ahuja blesi no man can case ndandinzwe mavhesi kuti zvivesi ende manyiviro vese handivasesi nekuti ndikuita zvinhu zvangu idare guru ropa ndakavaudza kundakadya nduru ina ndisi kunyiba mukoma ndiri hove huru pigopu zvamasta vemabhanduru asi ndavaudza pandasvika ipapo ndopa uchasvika nchibadova makopo ose kuti manyiviro muridze ipapo ende futa pana chandibvisa ipapo ndakagara pakati apa ndine ati manheru masikati tarisa zvikati kunge gremu takutoita karati vanoziva kuti mangoma aazi raiti ndakwira flight day and night namama taenda kuchechi all night saka ndizi raiti apa ndiri kuimba zvimangoma ende ridhimu andisi kunyemba mukoma again right ende ine ndiri kushanda ndiri pagrind ende vaudzei ndiri talk of the town vamwe vakuda kuti ndiende underground apa ndiri kupisa ndiri kudiwa pataundi kuti manu ari kusenza nyangwe vakada kutisa vachitenza asi vaudzei nyangwe magangsta vari kubvuma kuti manu ari kuimba vaida kundiita rafu enough is enough ndenge ndakachena mukoma ndenge ndarova bhafu ende manyivero akaguta dya chikafu saka vaudzei vese ndovaita rafu ndizive madrugs kugadzira malinksi vachatenga madrinks bigopu ponzo firelinks sauro akasiya ndigadzira malinks vasikumira mabhos nemadrinks apa ndiri kudiwa futi nemachicks apa ndavaudza kuti we give thanks muna loti oh my god praise the lord vachashamisika manu aenda abroad akavaudza kuti ndiri mukoti mwana washe inini kunge mudara mutarisi nashe vauzei kuti vese panjasvike papo vachavhuma kuti manu hachabatike ende zvimangoma ndichatangike odzandikundike handisi pamakwikwa ndisi pacompetition ndiri pabasa mukoma vangu ndiri pamisheni mangoma akadzidza ane education mageto youth ndiri kuteta motivation ndavhura dare guru movement handisi john but ndiri legend maachievement sageto president improvement ndakwanikwa mutournament 100 entertainment kuti ndiri kushanda ende zvimangoma ndisi kumira ndiri kukanda ngevodzefiya ndikuda mari yakawanda bigoba nditi eudatawanda asi vauzei kuti manu ari kushanda ende zvimangoma ndisi kumira ndiri kuganda vese vachaenda vachatenda kuti mana uyu basa anobata ndisi kumbogaira ngachizvigaira asi vodzezvima freestyle vachazvifarira ende manyuvero vamwe vakumurwarira pamero ahana basa veda kunditadzira kuma vamwe inini ndiri pabasa ndisi kumira ende ndinovimba kuti musazondityira vamwe patani yacho vaida kundibira asi manje mwari wandonamata ndozvinamatira kuti one day zvichachinja manyuvero chamuona ari muchinja musoro mune bleki kwete chinja atambe nemamero nemasenja ndoimba mesenji ndiri mesenja kumageto youth ndiri geto ticha handisi kumira ndiri geto preacher pigo vibes kateu adi ticha no pada kufuma pani maficha endi ngoma dzacho futi dzine future ndichaona vachauya kumapicture nekuti manyuvero ndakuvapaleka kuti
ati mwana wa mucha ende zvimangoma ndikucheka senyama yempucha saka baudze kuti andisikumira ndiri kuchokota enenini ndiri kuratidza kuti ngwambi onge veti manyuvero manje anotamba manje nini handidhambi agamukaga simbi inodya bwani simbi wani mufana akasiwa ari ega ndo pandikatanga kuita zvinhu zvangu ndega inini mumwe wangu handidi zvekubhega ndakwana wani mari yekutenga bhega ndakutokwanisa kupfeka balenciaga mutambura mukoma ndeichitomwa yega tambire mamero teichita tega apa ndine smart ndinenge ndine swega dadada yaseme real thing daddy That a Guruji. that a guru movement. Okay. It's a big thing. It's like conquering family. Conquering family. But yeah. What's on over and dance? That a Guru. Let's go next. Emmanuel Onyo Daddy, ani manage tamandis mego Jackson. Asipa stage ni energy ni action. Iye kwa Samiro Jackson shekutindika shikapa function pasina confusion. Manu mandi pa permission. Do pando tanga chi freestyle session. Diri pa basa inendiri pa mission. Pete quick pandisi pa competition. Ingori porisha ndi finish. Manu ndo pizza basa ndo ita finish. Manu asina fashi, asina vushi, asi akutora keshi kuma bashi. Ingori porisha ndi finish. Shumba ndo pizza basa ndo ita finish. Manu asina fashi, asina vushi, asi akutora ke open piki. Latini no fura hombe, inengoma ndinotasha yakuita kunge mosha. Manu ngabandisi yendi yimbe, latibeso kandi rosha vachiti ndinoyesha. Dakuda nyembe, dakuda mkombe, yakafa mugurerwa futi nzombe. Saka bauze kuti ndo vatsenga tsenga, ndino vatya vese unge nzimbe. Inene, rekushanza mkana, enda chandimisa futi hapana. Manywero, ndichaita mnana, vese makaungana, asi ikadinjuka. Paino, chinja mpaka, pasina maka, mamela nokumaka. Panokumbuka, vanetumadaka. Dare guru mukoma na muhombe, naika vanu cheru, vachicheruka. Apa, kunuba uti chaka hinduka. Vandisi kutangika, vandisi kubatika. Asimuva uti kuti manu, asinini. Disina mosa, velo ndipanisha. Mukoma indaka vaporisha. Sita vachilori tanisha. Emmanuel ndaka vapanisha. Hanzi ya vapedze masports, unotino pizza, basatino finisha. Saka, nyasha ishasha, mwana we mkwasha, anopa hasha. Abantu, vaifambisa mashoko, vachiti manu, deve shiruto, mami wachiti, deve lorodo, tang chipo, veda chipere se sipo. Bombo clan. Junior Spragga. Yeah, man. Spragga Junior. Let's go. La. Ilipo na mkoma ziko na spaksi. Basa. Ina diskumila kumejaja we give thanks. Nyongeza uwa isura chitapana chanusia itaka. Asipa chaduwa kula puna paka. Kamisa mahure shima waka. Gaba utot kwa ndini swaka. Laula uchinja wangu upenyu. Unorwadzi waninyi deshenyu. Nilola kutenda mangoma aita kuti ndiite bondi ngekuti menyu. Ngoma ndiri kuyimba ndiri mupenyu ende ngoma ndiri kuyimba ndisikumira pazvinhu zvangu. Ende jaja ndo vatenda nekuti ndo vari kuwatidza kuti ndionese vanhu chipo changu. Vamwe vacho vaindidzikisira vachitapana asi manje pavakazauya mukana ndo pandikakina ngoma ndakadzidya unge dhina mino inovodomina pane shuviro ndoda kuenda kuzvima ende manyuro vodze kundiri mukoma mangoma ndisikumira ndokuzvitoma yangu laifi yangu yenzi yakaoma. Expensive Banjan. Expensive. Oyo, from Tobaba, Unyongolo. Stretching daddy. Unozvita mambo asipewe ausi makita aita tigezewe mujakuzi tionekewo tipfekewo chipakubusi masara musi musatipesire pusi foda wokoropisuke mchusi. This is not a good, it's a bad news. Diri gonman ndo iye ndakabata usi wedu isusu puti haina ngozi muba uti mangoma ya animarusi mutambo kuno autambo ni mafusi wafambiwe madeko wakava blues patungu tatirwa na lifu kubatwa lusi wabandi baba wakatama banuru wa mashaba wachiza kunge munu aba rure vachire ruta dare rava yambusa
ndikupesa nguva yochidza handikopere Sauro ndogarwa naSauro zvekusvika pakuiswa tatu fesi yaSauro ndamwa zvese ndanejinja yekumisa maps mapatsi musinga vaning'ina bvudzi kudya mupfinje ufanan'ina varova nginya musaita musarina urumanziveziya kuti anokufarira kana ndavaimbira asi kana ndati maruzi nechingoti mutemo mukoma wangu isati ngovhure muromo nyangwe vachisa vachitani pamuromo reikutomuka mukoma iri patomo inaresikusvika kumaguma ende manyuvero ari kukwidza gomo ende zvimangoma ndiri kuimba ndauridza kuti nini ndirimo mukati imomo ndotenda chavaita kuti ndikurangarirwa pane vanhu vese ndotenda ndiyanaiziva kuti manyuvero ndokwachaenda ndotenda natijaja vandiitira kuti ndionekwe pane vana vevamwe ndotenda ndanga ndanzwa nekugunun'una vamwe vachiti akasirwa munzira Sauro wani akazomufira zvikanzi vamugunira vamwe vachifarira zvinhu vichindichemeta asi ndavaudza kuti manje ndinokunda inini manyuvero najaja ende zvimangoma zvangu vese vachafunda ende ndinobhisha pana anotoja mangoma ndiri kuimba ihopo asi kusaisa ipasopo wantaidiwa pashoko tanga tauya nemashoko amisenanga ndiri zero asina hiro inini Emmanuel ndainzi handina chikoro ngoma dzavadhaka unge mutoriro vakatamba mamhero paelo vakanzwa unyongolo vanopinda muforo ubva vastika kunge vamwa mushonga bechikosoro neni havana zororo saka ndati kete ndiri kurira unge bhero inene Emmanuel ngoma dzakakononge machips emabhelo unotuza vega zvako Emmanuel amisenanga ndiri zero asina hiro inini Emmanuel ndainzi handina chikoro ngoma dzavadhaka unge mutoriro vakatamba mamhero paelo vakanzwa unyongolo vanopinda muforo ndobva vasiya vasika unge vamwa mushonga nesu havana zororo saka ndati kete ndiri kurira unge bhero inini Emmanuel ngoma dzakawanda unge machips emabhelo unochuza wega kuita unge bhero ndati inini dzakawanda ngemachips ngoma dzakawanda kunge machips ekubhelo unochuza exactly kuya hanzizonika ende unochuza wega kunge bhero ayo sadaro from top because then you're expensive Emmanuel onyongolo amsilanga ndiri zero asina hiro inini Emmanuel ndainzi handina chikoro ngoma dzavadhaka unge mutoriro vakatamba mamhero paelo vakanzwa unyongolo vanopinda muforo ubva vastika kunge vamwa mushonga bechikosoro neni havana zororo saka ndati kete ndiri kurira unge bhero inini Emmanuel ngoma dzakawanda unge machips emabhelo unochuza wega kuita unge bhero ndati kete ndiri kurira unge bhero inini Emmanuel ngoma dzakawanda unge machips emabhelo unochuza wega hanzi Emmanuel ari kupenga chimwana ndachivenga dauchicheka nemapanga kumutsenga kunge tsunga tobva tamuvhiringa tomuka ndamugoronga tomuporonga auda zvitanotoka asi ngoma ndiri kuimba imba nesimba uma ndiri kusenza asi ndakaudza kuti feya ndiri kuimba asi mangoma ndoda kuti vakatemba ndoda kuita big house imba yakanaka kufura state house ndichigara neboys and girls tine many things semakings anemalings emanye to sound vacheridza hardcore nekochas deuta yoda nemadopazi mapiazi kuitira isuve dryers yatiliva nejelasi mavinas marukas takamirira ngema muranex muneva emataxi sande munazitoenda kelazi kunoudzwa riyazi ndichinzwa shoko zvangu ndine paparasi ndoda high life kunge teki
Mafia rangura kaita ndishinge Diketa mari antivatipe Nyangwe hope datare hombe Nobda mesen noda I left kungeteke Ni mafia rangura kaita ndishinge Diketa mari antivatipe Nyangwe hope datare hombe Nobda Dare hombe Dam kumbe Siendi imbe Dakuda nyembe Inzombe Ende bote kuti ndoda kuti ndishike vese Vantembe Uti mani veru ani ati Nyangwe shikanzi mani rumaskat Antelile vanu vaneka that Vanu razi vanene iketi no prat What? Nde bauze indine ati Kabasa de kuya kuno chiwanza maprat Vanu siva kuti ndaga chena unge fat Mani rumaskat Inge ndina mani chabang Shi ita sunu zang Ne boi tangu shi ita wo sunu zang Ama tangu wachimbisa wo sunu zang Kuti manu kushanda osumira mume wang Angu masawira Unsimbisa Anu matatira Indi fuzi Mafarira Sasauro Sunkara ya Zigo ayona tipedze mari ndimani anobotara nemukoma Yeah man Yaman takutoona wanzwi mangoma but mama lines abuda apa pane nyaya yehombo dzabuda ipapa Bad company. Onyangwana Ilini ndikura Dedi bainjisa Snoop Doggy My bainjisa Otoki Bumpiki bangu ba inzidaki Bari muna ya pingi Ben pimisa skanki All eyes on me Satu parking Doda mota zaka wanda se paka paki Upenyu waka Oma iwastaki Asemu haso Data ataki Emmanuel run Sechikafu Antifenda ka espaya Goma semu kanazi Anborutaya Dari guru Dati itori empire Yekutoti ngoma ticharamba tichi supply mufunge Mugatariza kwandabva where I'm coming from Dirindega inini all along Ishe itaindite strong Vaindizikisira wanna prove them wrong Kwandabva where I'm coming from Dirindega inini all along Ishe itaindite strong Vaindizikisira wanna prove them Joimba Shimangoma sengwana wa Bob Marley Junior Gong Left ya kangoma senyama Junior Spragga in the building. Unyongolo Dave guru Ilinde chikura The divine twisa Snoop Doggy My banjisa Otoki Bamdiki bangu ba inzi daki Bari muna ya bingi Bani pemisa skanki All eyes on me Satu paki Ndoda muta zaka wanda se paka paki Upenyu waka Oma iwastaki Asemu haso Twitter ataki Emmanuel Ravova Sechikafu Andifenda ga ispaya Goma semu kanazi Anboritaya Dari guru Dati itori empire Yekutoti ngoma ndicharamba ndichisupply mufunge Mugatariza kwandabva where I'm coming from Dirindeka inini all along Ishe itaindite strong Baindizikisira wanna prove them wrong Kwandabva where I'm coming from Dirindeka inini all along Ishe itaindite strong Baindizikisira wanna prove them wrong Doyimba Shimangoma sengwana wa Bob Marley Junior Gong Left yaka oma senyama Ye Putong Dosongo shinga se gudo si babuni si Hong Kong Didi original and this is Hong Kong No vocality, clean lyric Nzwai masongo, respect and manners Kuma elders, unurara maolongo Nzwai nini, da, jeez It's so hard to make it easy Anganisa spatik bitonge wisi Pangwe pototo fungo di manero di Chris Brown ni pangwe ndi peace Asi, mugatariza whatever where I'm coming from Didi inini all along Ishe, itaidite strong Baindizikisira wanna prove them wrong Whatever where I'm coming from Didi inini all along Ishe, itaidite strong Baindizikisira wanna prove Abudambu ngumandishi dambura Zambu kuita zeki zambura Selipti chini paru ndo ziparura Mamero vachigwapfura vachimutura Iri pa Holy Mountain Reguru lida founder si captain Eudamangaza Ikuimba zvimangoma inenda papasa Orangu dasa asi hansiko Ivo nda kuti sene mashuko hansiko Hansi manyivero impoko
hanziko chabodza kuti ndiriko hanziko vanofananize nanuko hanziko Ziko, stop it. Wagwana unyongolo. What's your father's What does he say? Yeah, man, respect. Ndara baby kuna first time enosvika panapa pano vazhinji vanokuziva nguva udze kuti anomunzi Junior Spragga ndiani. Junior Spragga ndiye sere kubika anonzi Emmanuel Nyashadedza, born and raised in Chitungwiza. Alright. Then ikana zita rekubasa kwa baba kunebasa ndinonzi Junior Spragga. Alright. Conquering Prince Yeah, man. aka Madikiwani ndine munhu wacho. Alright. Saka sere Junior Spragga rabo. Obanzure pamadikiwani. Makuruwani. Madikiwani. Madikiwani. Pacha pameno titaachia chama tichiri Madikiwani kana tichipa. Normal graduate. Mama graduate. Oh. Saka wewe wakazviti Junior Spragga. Junior Spragga ndo zita baba wangu vekundizvara. Alright, Junior Spragga. Rao Rem Street. And Spragga. Then baba wangu wenzi Spragga. Then inini fanangu tangangozvito Junior Spragga. Alright. Until now ngori Junior Spragga. Alright. Wanga gangster him though. My daddy, yeah man, my daddy is a gangster, real gangster. Mbozi Spragga azimanzitana bwede kumusha. I see what I know. Ana bwede na chambwera. Guzman, yeah man, Guzman. Watsaka makasangana sei nasoja lava you can see kuti vanhu I know kuti kuna vanhu vanofarira soja lava ndika kuna vanhu vainspire nasoja lava but level rakuri kuinspire nasoja lava I think rakumberi because izvezvizvi ndakava une tattoo reface yasoja lava makasangana sei nasoja lava 2013 21 September ndakatona kutoziva mukoma wangu South 2013 but ziguru bafana kuya kamera yako yaya man oyo shamwa That's kunoka. Ngalo somuka bafana kuya kamera yaya ba close up Uyanata. tattoo labda newspaper tattoo labda newspaper ndio kutoa wete zvinyo yewe bawana it means a lot to me. Ameno kana ndakakanganisa kune vasingafarira matatu but kwandiri it means a lot. It means a lot hanero saka makasangana sei nasoja lava ndakato wati mswa 2013 na September mswana 21 September ndipo katanga kusangana nasoja lava chicha kaitika lokaenembo tasangana ndatiri kushora ya Tony Rebo Chitungwiza Tony Rebo birthday ra dada D. Alright. Ndo mazuva ndemba na Mike Enit. Alright. Saka inini I was born in Rasta family ka zvitodaro saka ndainzwiswa reggae music na dad wangu na mama ande mukukura so Mike Enit waya akazongotanga ngonditora saka ndaimba ma cover songs ekujamaica. Alright. Mukuimba ma cover songs taenda kushoka that day ndozura ndakasangana na Soldier Love inini ndakadedzwa pa stage na Mike Enit saka ndaimba ne live band. Alright. Mukoma that time 2013 antora mukoma kana zvangwari that time nekalevuka nanga ndininiwo futi nezvangwari ivo vakatombogara toti hapa mweni ndikana rimwe artist kana rimwe munhu aizi ndo vakatoya kuti amfana kundanakirwa nemawex ako chichi vakutora namba then mukutora namba ini ndazotanga kunzwa munhu achirira apa ndiri namba dzake patanga kutonakirwa neart yake zvitodaro ndamfonera amzoti amukoma ndonakirwa neart chichi patoti amfana wangu ini ndindotonakirwa neart yako ngati but ndikambozi mazuva yaSoja Love akambosvika imwe time yekuti aenda kuredhiyo kana kuTV achiudza kuti ndikusaina vanhu kukonga nemifamily yamene kana uchiri maziva matezi vanhu vachiri kuda madancers kuda maartist kuda chichiche ndo mazuva acho ndikangoenda nosaina saka nekuda nemadiro andemiita izi contract yachoka yandikasiyana naSauruka andinatomboverenga zvimwe zvinhu zvakawanda but ndatoromufana zvimwe ndisatoziva chimwe chirungu chani chakanyorwa ipapo vanatongo raba pamakanyonzi 3 years unati forever aibata mukoma kubva ipapo wabva kuti uyu mufana weloya uchi soja plus yambonesi pati mukoma wangu ini ndaiwana kunge sauro ndaitika ndinoendesa muno kunge shamwari yangu kana kuti mukoma wangu ndaiona kunge baba wangu ndaitomba imwe respect yakatodaro
so zvinhu zvekuti azvifarira singaiti. But chicho wakanyatsooneka pana Sauro chanoti ichi pana Sauro ichi ndo chakanyatsoninakidza pano. Pana Sauro ndainakidzwa ne kana working mode zvaingoita kana ada kuimba kana ada kurekodha zvaiita ize mungu megona kuti munaika achitotenga ari palolo but akaisirwa rhythm mwana ibva atanga and ini ndonakirwa naye pakuti aita art yekuti kana anakidzwa nechine kana kuti Spragga badza fona kumfananisa kurecording autanga kutorekodha malines aya ndozvitomusendera then ini mangwana ndozondikenda kuchitungwiza ndautonzwa kutorwa sekuru kuti amene munhu wamwari akarekodwa nefoni yangu kuti ndizokuudza vanza umaona yazvida azidana zinyaka sonoti akunyarara ndoko kapenga. Right. Wangori pale pashuti ya ameni munhu wamwari. No nansipo. Bali bayaka kuti wangori pa. Ameni munhu wamwari mkomo wangu song ya first freestyle yacho Soja Love akarekodwa nefoni yangu. Shinda kunonzi kwa Kalanji kwa Baba Quinton Tatrim Road. Vangu nditi mfano badza kamera. Amen. Today kule baba enda kushamisa futa ndona ameni munhu wamwari. Kozi Soja Love kubva ntanga muzi ya matrix akarekodwa ndiripo akaita 35. Right. Ini chinhu yani ndistressa pa my train kinga. Inye tattoo. Ndati mbutaure something about tattoo. Saka right. Wane kumba kwenyu newangwana uri padhuze ne vachikona kasatatura Soja Love. Yafanira ndini baba wako ine ndika. Yes father. Obvoisa tatura Soja Love. Asa unosa ni baba wako ine kukubereka. True father. Vanozvotoro sei, vanoti sei ukama wako kati the way wakabelieve muna Sauri vanoiona sei. Izvo ndikutora chokwadi ndisikunyeba ne. Ndikutora chokwadi ndiya. Baba wangu nenge vasina matatu kana vanenge vane katatu kana kachiya ndiya. But inini tattoo rangu irazire pandakaenda ku Cape Town ndiko ndakaiswa Cape Town nemufesa anonzi Masha also. Tattoo iri pandakariswa ka ndaitombodza friends yangu anonzi Didi anoshandisa matamu wangu pandikuenda kujoza ndasangana nemunhu wematatu aya ndangombo marambo ita amondrova face yangu yasaura then asina kutombodzawo muzika kana mudhara pakuti ninda over 18 kaboti yangu chichi patonoenda kushow naenda kushow papaika after show baba enda netumasenzi kuti mutatu yabva ndinosangana mashi bvato ndikuda tattoo rese saka mashi manje eletondisa tattoo yeface Soja Love kumusana simire rina offset rakaisirwa kwevo chichire muta mukoma mune matete nantoita vaira rite ndisiyochi paama maziye zvikanzi aiwa mufana wangu aizi danger sepaama ndiswa pa saka abva ndisira zvese kozanga ndisira mamicrophone magitari maspika condenser controller music kwandiri ndionenge dance culture like saka momzini panakadzoka kubva kujoza kozi ndandamboposta mapics nchiti tattoo vamwe vachiona tumavideos ari mama panakatosvika nchiti moms maonere kuti ndaiswa mukoma sikanzi na moms yangu andidi kunyeba wagona mwana wangu 4 uzese moms yangu vati wagona vanoziva zvese zvandaitwa naSoja Love. Alright. Zvese handina kana kuti baba wangu kana kuti amai vangu pamwe mafans kana kuti vamwe vanhu vangu nozvitora kunge ndakadhipisa Sterek but in fact ndakatodhipisa Sterek pana Soja Love nerufu rwake nekushayika kwakaita. Saka ini ndiri muno ndakazosiyiwa nevanhu ndakangoti ngandingoisa icon pandiri handina ngupressure nezvimwe zvinhu zvakawandisa then moms namudhara anogona akatolaitika futi picture racho kuInstagram kana kuTikTok pandakatoriposta mudhara moms akawari pa Instagram. Moms yangu father wangu ndiwari pa Instagram. Mama wangu ndiwari pa Instagram. Mudhara wangu ndiwari pa Instagram. Moms yangu ndiye WhatsApp chichi. Saka mudhara wangu manje munochi munhu chanenge achitonakirwa nemaweeks achitoti mufana wangu zviriko kozi mudhara wangu ndirasta sekona kwanaita vanhu vanenge matatu ako anoreva something rekatidai manager munonyarere kuya pakamera munonyarere kuya pakamera uya padhuze kuno hayi nanichoifuke kuti amanager afana kumboya kunoko achimboya kuno chimboya kunoko aiwa totokudai makadaro idai makadaro mukatova pasheti mune mato atadzi
Manager wangamboiswa matatu akadai oda shit azviti. Oda shit. Right. Ndikuti nini ndikuona? Takamira manager twabudikira. Ndikuti iwo matatu ako chimidzi anoreva something. Chimidzi mamwe ese ane zvanoreva kana kuti. Okay, anenge wasvika manager wepadhuze amunoona uko pakati baba. We pakada. Ayo up pamberi chaipa. Pamberi chapo. Pinda manager. Yeah. So vana ndo manager wa Junior Spragga. Right. Ona matatu mwandro akada tatu bana baba. Vanongo kuti Manager dai matombosimuka. Manager mfano mutsana kwa matatu yako kuti kumeza reva. gangster manager. Gangster manager. Man. Oyo. Gangster manager. Oyo. Alright. Sweet. So that's pastor. Yeah, man. Manager ndo picture now. Tikopeza bana baba ndo picture yenyu musida. Not to share Mike Sparks na manager. Yeah. Both the wabunza that just a few questions. Okay. Manager Murita to addict and this? Yeah, Alright. but not anymore. Not anymore. Yeah. Murata Aripo Aquana. I think Aquana for now. Aquana for now. Yeah. Because abasina bangu bachaenda. Hapa sisi na Sparks out of chocolate. Hapa sisi na Pastor you face. No, mais. Coma private parts. Now see that Sparks here. Alright. Manager Msurimaga, because this is your young youth, you get what I mean? Yeah, that's right. You are older than him. Yeah, that's and I right. believe by management you to provide more support in Shiji same pana, not just as a manager. No, that's right. I'm still a more influence some pana with Arrow tattoo you go under. Mfana got to the gangster. Go about that. From day one, I think, yeah. Well, maybe So- the injustice. Manager and the end. Oh, manager Din. Ayo, the name. Oh, the name. Oh, the manager. On the Lux. Lux. Yeah. Alright. So if you're managing Junior Spragga Yeah, I've been managing Junior Spragga. for how long? Oh, it's not been long. It's been about a month now. A month now. Yeah. Alright. Which means that my changes at Satako Awana because Yeah. he's just been. Yeah. How did you meet him? Oh, I met Junior Spragga through Mashasha, MC Mashasha. MC Mashash. Yeah. Mori based the local area now. No, I'm based in UK. Yeah, but no language and you need to train. boys. Alright. So I'm going to link and Spragga. What are your plans for him? Oh, my plans for Spragga and it. I'm trying to. I want to lift him up, Yes. but in a different style, like Iripo right now, Iripo Trender right now, because he's talented. It's not like something. So I don't need to think maybe two could do whatever. He's talented. You can see yourself. He's a bullet. He's an animal. So I started on Wanda and it. Don't go to separate Zanu. Could have only talent in command. Yeah. So that's it so far. Ndiko. And the coco. Alright, but banana and the beauty, they are not going to inspire common tattoos. Bossy, from the way it looks, you are guilty by Jesus. by misrepresentation. Mukuru watu tunajua ni matatu. Waona ni matatu. Yeah. So auto tattoo addict. Inini mizikano ndinozometaka kufollowa ndoida mbotaka kuwatedzera. Yeah. Kana manager ndetwadza kuti manager mutendiswe kuJamaica. Yes. Nichitedzera na skeng chichi ndiwanenge nezvimatatu zvingana skill bang chichi. Ana league vibes ana chichi. Yes. But muno muZimbabwe but Ayo. Eh. Manager afana munitsanangura ndipapi pasina tatu bozo ona kam matatu ari kubva kunoku achibudikira apa uona apa baba Yeah, man. Manager akangona manager wa trainer atikwanisa kuti watiratidze inonzi Sparks. Yo. Sparks. Yeah. Sparks. Good manager wakwanisa kuzoratidza that skilly bang bang panapa, you get what I mean? But manager manager Popcorn. respect ini mnasana mbosaluta vanhu hai mnda kusaluta hii Yeah man. kuita kanzi chi Yeah man. Oh, you're going to Samaita. Yeah. Samaita You're wanaita. going to paid crown. I go on that Sparks. Unotoota 2 days kana week. four Aiwa. Regarding manager watipe mashoka wekupedzisira on what you are planning for the artist mwa maenda yenyu manager. Tosala nenda reguru but hey. Tatuka uche nyuma one. Thanks guys. Thanks boys. I appreciate it. Mawane kuti yakapengera kuti yakataka.
No, you know, these are the things that we saw on TV. These are the things that we wished Television for. team. But we are not confident enough, you know. Television team. And kuzoona ndanyorwa miri wese kudai kandifanira nebhegi rinokwana noibara. Saka ndichiona manager ndoona Liu Wayne, ndoona na offside. These guys are living the culture. You get what I mean? So manager, chingotiudzai kuti isusu Junior Spragga ari panapa naso. Yeah. Just in 3 years Junior Spragga anenge apo. In 3 years, Yes. I think you'll be untouchable though. Neymar works and come planning ahead. Yes. I think within less than a month, mchawana shit when I'm coming. Imangoma ngeme ndotonangirwa nawo. Sisingaita. Bozi kwane ma voucher managers kuti ma culture voucher. Yeah. Yoda kwana mpana rupiso but let us go and write on name rake wema bana. Yeah. But the manager ndotonangirwa. Nah, I need not to on Nemfana because he's talented, bro. Like I said, you know what I'm saying, it's not hard to see. You know what I'm saying, it's different with all the artists out there. It's something that he was just it's natural. He's born with it. Yeah. You know what I'm saying? So yeah, so I'm gonna do whatever it takes to make sure I push him into the next level. Like I said, I told on it. I got blessed then of Jamaica. I don't know Lincoln now, whatever. Like right now in triple process. Yes. In the place I'm coming out of Jamaica. And kana kwenda msano mlingisa na shango. Nah. No. Tshagiriwa fana mazwana. Anashango boy wakapisa pa level rawo but. Shango ndo anana master age. Yeah, master Nah. Do since go boys and make sure that say that deliver. Say some good on it. Manager, let us relieve you. Manager. senseless. Manager ma one. Yeah. So Junior Spragga. Yeah. Sparks, Yes sir. you can continue. Alright, Junior Spragga. Yes sir. Madeza pfura unomfana wangu ininika andiro imbwa ndakavega mpini kana kurwa mpini ndakavega imbwa ndika madeza pfura ndaikuona uchita ma rounds na Malloti sister wake Indica Rose chona videos achifamba ita say but now asikuzviona I used to in good books. Yeah, in good books. But my rounds it was ngonangana je. Twasunangana. Arupetsana papi because aimbonangana before. Na insanda busy nema works zokudaro but totombo link wangu watomboyana badini. But then there's this video ka randakaona lainzi mskana ane nhumbu yacho ende nhumbu yacho it's something in public. There's something kuti it's something in public chatukubvunza. So obviously katana mukana kuti taure newe tigane newe pasi tida kunzwa your side of the and story. wana wachiona akabva ngoti Asap and Rihanna. Mwana sofa. Yeah. Andozowanda nguzvekuchafu. Kunze kuti makabairira. Si. Yeah. Nzoloindika mwangu ari pasaidi kachitaura. Kuti ndega nepamwe ndigona ngechinyara kandogona ngechitaura zvisizvo. But azviri. Mwana ndewenyu zvendandiro. Mwana ndewa Junior. Asatozvarwa makatomuwere kudhara. Atozvarwa mukabone. Uruta utaira. Aiwa mwanje. Ndakutonangisa kuto handizivi ngidi but Matimdara. handizivi ngidi but mandipinda personal. No, panapa ndipopinda personal. Unoti alright, that's manager. Tipinda manager personal. Weka uripa Yo ndiyo ripa interview tokupinda Topinda personal. personal. Yo chingoti pindura kuti zoni nhumbu ndeyako ere kati haisi. Upomero ere. Ona nhumbu nditoziva ndeyangu ere haisi but ndichakupa feedback mwana azvaro ndenda ma-DNA. Alright. Ndinopa feedback bo. Asi muchiri kutonzwanana izvo kuti one family unenge ende family and the family one thing. Alright. Ulenge ende family and another good family one thing. Nedare gura hapana. Which means ulenge ende family is ulenge ende and Malloti. Then one dare is Junior Spragga and Simba. For the meantime we're not together. At that time. I've tried to mbedika but past is past, yeah, history. Ababani mwana ngapa. Ndosaka ndati kana mwana azvarwa paendwa DNA test ndokuzvitangataura nyaya dzacho. Mebatire ngura. Asi mwana akabudaro wako, are you proud and happy? Man, ndafuna kuti baba weza ndidi uzofana tiri mukoma wangu sauro. Kana kuzofo ndiri jinimpi. Alright, sir. Kana kuzofo Aiwa, bo ibaba. Hans Junior Spragga utwanya. Yeah.
ndazvinzi hanzi Junior Spragga kupenga ende iye pamalines anga achiimba apa ndika pari paamboti nyaya dzekupenga chichichichi I think afana mbayotsanangura kuti zvakabva kupi ende zvakatanga sei why ndazopfungwa maybe kana utopenga izvo zvitova zvatodedza chingoro chaja chiwana nezvaiti saka tinokuisa manager unosara achienda vega padeni muripo mukuru wangu amenoti imi muchimbozviona ndiri kupenga aiwa zvinoita benzanire kana yanguva yekuimba rinogona kuti kunyatso kuimbira zvakanaka because italent but after that obva dzokura unopenga zvakati ndakupenga ndiani because kana ndakapenga inini manager wangu kana kuti amai wangu ndonomba kueda watadza kundiendesa kuseka kuti kana kurihebhu kaini ndikanzi ndikupenga nevanaiti Junior Spragga aropenga ini ndatora pareality meziri ngoma I don't wanna lie ndotanga tozvinzwa panapa vangu tontaure for the first time Spragga watanga kuzvinzwa rini zvoti Junior Spragga apenga I think ndane about 2 months actually you know kuti we have been planning this interview for long yeah chanchitoti minisa ndichotanchiti Junior ari kunzi ari kupenga ingawani is it true uinamudza nezuro ndakati sha ndasangana Junior Spragga haasi kupenga Junior Spragga atori bho zvikutodaro but ati iwe Junior Spragga akanzi ari kupenga uyo akati ndidana nezuro ndatomudza nezuro ndasangana Junior Spragga but kuona chizinzi nyaya dzeitaura pasocial media ndisina evidence nadzo chikatotsvago evidence but chaindishamisa kuti ndokufollowa ndogandichiona maweks ako but ndachiti ha kuti maweks ekudhara akarohwa kudhara here akuita sezvinhu zvacho chondishamisawo but ndakamuudza uyu even pandamufona akati no mangu atofaita interview Junior Spragga akanditi iwe Junior Spragga akanzi akupenga ngati no hazi kupenga kana smart yanga akatobvura nezuro musmart mugariro ngoma ibaba wasapindwa manager Junior Spragga are right here more than right you have said Vitkov and the Vitkov engine is strong We were shooting a video like two weeks ago. yeah So I'm coming out to a bro. He's ready to shoot. he's ready why do you think wana uri kupenga maweks ngoma abasheki vanejelasi madandilose the focus sheko vanondisimbisa because mangoma ndoimba nemoyo wese kani but panenge pane shungu kufadza munhu wese but panenge isiwatifadza I'm human handisi Jehovah rini wese ini ngoma dzako ndandisingateerere but handine imwe beautiful lady yemuindustry yakandiridzira dare guru kusvika ndaona dare guru rinogona inini manje Spragga ndatanga muteerera kudhara but pane nguva yanakazomboona asisiri masecos then CupClash mwana amona mukomana kuburikira mukomana zvichivaita damusoro yevanhu kwangu sei CupClash ende CupClash ndakaona ngainini personal sizvemakuhana zvakase ndakafila kunge wakaitirwa favor because pawakapindira mugame pacho wakapindira pakati vamwe watanga kutorwa wapindira mafinal obva watanga kudhedha vamwe kuti pane zvakazoitika azvo pamarikisi apa I think zvakazobohwa mageto youths but waitofanira kutongotora bhima wakaenda ukama wakona fandana wakamira sei kana necheapers promotion why wakapindira pakati ikambani yedu pakati newakapindira wapindira mafinal wamwe wakabva kwesoko chaitika ndicho ndakapinda mafinal about inini spiritual yangu ndo yakatotanga kuma first round inini nyama yangu yakazobatika kuma final maibata ndo zvakasingoitika alright but kwesoko mamuriko makazongoewo hapana zvazviri planned kuti muchapinda pakati kana kuti zvinhu zvokuti zvakazongoitikawo baibai zvazviri planned because zvinhu zvamwari zve zvakarongwa mwari anoronga zvinhu zvavo kana mwari ada hapana anomisa alright aujabless good time is the best kamukoma pachese I know inzai Spragga wankika wandiyambudza ndinenge dachikaka Spragga apa kuti ati god is plan toya kuti kutoronga nafandana kuti mufana wangu zvatichaitaka chija pakati andina chandakaronga ngoma wandikudze kuti andina chandakaronga ndozvandakatomboudza futi kana iuda tembo makana vamwana kuti andina chandakaronga chandakaita ndechekuti ndakauya kwakuya asi chakatanga kuitika ndechekuti spiritual yangu ndo yakauya kuma6 kunonzi kunoya maartist akarejesta nyama yangu yakazoyekwa kumafaina wadati Spragga wakarejesta inini ndo yandiri kutaura spiritual ndo yakarejesta the physical unorejesta spiritual because pamwe pacho ndototomboti ndirimupa ndakarira spiritual ndoende ndosana ndiri mudeni saka spiritual ndo yakasaina kwete inini yasemi Spragga Spragga alright it's okay but wakazofila sei because ininoona chim ndichiona zvakaitika zvichwa spirit yenyu inenge ichirova because ore zvakaitika ka Spragga akapindira pakati ndika
apinda pakati papinda mufaino ende akadonedzana wakawanda zveshuwa bcause mufaino mama kurwa mangoma asi kuti mufaino mama kapusa ka mamuneno wangu wakurwa mangoma ende makabva mangorwa mangoma bva masvika mufaino then mufaino wacho takutora nyaya dzekujambisa ndimi makatojambisa zvekuti maifanira kungotora bhima yenyu makarwa pasi andika then pane marelix andofungidza kuti maybe ndoakaita se ndoakaazoita kuti muzonetsana nemageto youths true makazviona wandika ndakazviona kuti makati manu adyike kunge bato rezanu chibvamira ngoma handina kuti ndaitetenge ndikusimbisa politics kana kuti chiyose no because next question yangu ngere kuti zoni are you connected because are you part of Zanu PF zvakamira sei maybe my family is gonna chiyangu inanonga nditangu zveimwe street but chandiyodza kutaura ndechekuti inini papa yamukoma meze ndaedza kungoti hanzi mano adyiko ngebato rezanu handisi kuti ndaisimbisa ndaedza kuti inini paart yangu pabasa rangu handidyike get my point because inini kubva ndichizvarwa hamene kana ndiri kukanganisa kana kuti ndakutora zvisirizvo inini kubva ndichizvarwa svika ndisvike panapa I think Zanu PF ndoingori ruling party ndine makore madiki handina makore awanda uye ndakangoona saka muna chaneiziya but ndakutoziya ndarakane ndangozvarwawo iripo ichiripo nanhasi zvokuti pakuronga malines andika anda problem neyo ndakatoona zvishuwa kuti uri kuronga malines ende patone art but mageto yusika akaita kunge maybe akakutora ngeiweweka ukutora kuti ava uku ndokwako uku mukoma wangu wangu ari wekupi mukoma sauro wangu ari weZanu PF obvious mablessings anogona kuuya watirambe asi tichingotaura mafacts paati papa changu itika nje kuti line road rakabhowa mageto youths line ndo rakaita kuti tisaende nechi nemota ize but inini nangu datora truly speaking straight talk andina umbonyaya kurwadziwa wangu nemota ndakazopiwawo something namura chipazi but all I can say ndofana wapiwa headboard nembed apo headboard nembed ndinga 500 that's a lot muna zina register nasina register bakutora 5 yakaenda spiritual manu akaenda neregister junior Spragga akazinonoka kusvika manager nyaya yanga yasiyasi manager wanga yatsomira yatsoti mufana kuswa pakuona nawakomana vanhu vakapinda nawo unowareta sei they are good artists ayo against you kuti how do you rate them ezini kuti wewe ezini kuti unoreta sei vanhu vakaklasha nawo against you iwewe unovaona sei unovaona kuti vanhu ndakaklasha nawo ka vanga vari bo but vanhu ndakaklasha nawo ka vane statement rakaisaziva manje inini randaiziva lekuti mwana wembada weshumba iwe uri mwana weshumba kanga iri mushumba saishumba right kunoreta sei vanhu vakaita sana tine vanhu vanoimba ngesoja lavo varipo tina mbida tina nachipoko cha sauro tina naluko unovaonawo sei vanhu ivavo vanonge vachiimba vachidaro kana tokona ngokuti pavana vasauro waunoti festival ndiani festival because ini ndindakatosirwa kavanhu vese nambida mukutaura ndiwe musana pavana inini ndindababa amenuka munombona maafrican movie no muna maafrican movie kunigeria panofa asi toda kugadzwa panofa king chii chinoitika kunigeria panopinda prince thank you so much osaka asi mukunati vanhu vaya vanoriwa maweeks vanoriwa basa but vanhu vaya pazvinhu zvasauro kana kuti chii vamise manywero pakuti nini ka
I was conquering firstborn in conquering family. Ndina ndiri firstborn in conquering family. Alright. Ndini conquering prince ye conquering. Ndakapiwa stare na sawa na uzvipandega. Ndakapiwa na mukoma wangu. Ndizwa kunzi conquering prince. Alright. Saka vana wako vanofana kuti but munowirirana zvekuti maybe munowirirana zvekuti munotaurawo makasanganawo munongogritana zvimwe zvazvo. Atowirirana. Because ini chanogona nchitaura chekuti inini mukoma ka andikopere Sauro ngoma. Indogara na Sauro. Ndo pane belief yangu. Ndosaka ndakazosvika pakutiswa face yetatura Sauro. But inini amusana mbondoona kana ndichitonge ndoda kutedzera kuimba kunge Sauro kuti anditedzere. Ine chingoita zvinhu zvangu as it is manywa. Pai pandoimbo 1 2 3 tumangoma pai memories ngoti ngo legacy ngoratidza vanhu kuti kwandakabva munhu aita zvinhu zvaipedza. Get my point? But una ndoyadzofila pain inonzwikwa na Junior Spragga pana Sauro kana achitira zvinhu zvake zviri riu live yake kuna Sauro ka iri riu yasiyana nevamwe kutora mari kutora mari yasiyana neambida inini boys sizvoda kusimbisa yasiyana neambida here inini sizvoda kusimbisa kana kuti chii luko mna luko manya chimbotana zvaluko here avana kumbobvira vagara nababa vaserana namakuru anoisai avana avamuziye maizire bese ava mukoma wangu wese damafanizi asi mawakangani vamuzavazi mawakangani ndivakangani waivadziwa Sparks Sauro yeah Sauro inini ndiyemuziya zvakudaro ndinoenda katombeya kustudio kwangu spiritual son wake ndiani spiritual son ya ndiyo bozo kwana chini ndoti ndakaita interview local ndakaita interview Mbida ndakaita interview Spragga tinoda kuti pana Spragga ndikuyatsofila the real love yanga inayo kuna Sauro zasiyane vamwe vanomufarira Sauro vainspiwa naSauro but iskiri yekutora mari futi kuti patanika iyi inotoresa mari obva watanga kutongoita sei nobody loves soldier love like I do don't believe in tonight and to me zvinomeka sense ndomuda nemukoma wangu kuti mukoma wangu ndovada nemwoyo yangu wasisipo kuti zvakandiitira ndikada kuzvitira tonotoita kana kuti 1 week kana kuti 2 weeks kana mara right komuna kada saJachild nemona futa imbolengana mukoma mbeda sei zvakamira sei munowira nawo here Jachild he was a conquering member I guess so but ane tumwe tumaskanda utakuti akamboita imwe mpunguwa so twaita tambudzwe mufamily then mukuru wangu short tempered vahakwa wamboburitswa mfamily since andina mbobvana ndati neloya wena ndine respect nandinayo zvasingaite ndisati mbofana kapo ndakandanzi ndabuda offside kana ndamurerutsa munhu ndemuda zvemwoyo zvekuti taitoziva kuti ainini kamufana wangu anoda neblood koma munhu aenda itomubikira kutoita kutoita zvakatowanda naye pachini pamwe pacho munhamo matambudziko kana kuti akutorwara kana kuti pamwe pacho kana kuti takatoomerwa tiri padna mukufara mukusuwa ndaigara ndinaye so zvekutodaro hadzizi nyaya dzekuti inyambo ndikutora reality komadhezi akarwara zvekuzosvika pakuzoshaya mambobatikawo here ungoripo here ini last pandakapedzera kuna ndakatoposta chat rangu last pandakapedzera infact paco ndapedzera kutora namukoma wangu musi wa 6 February musi wa 6 February ndakataura naso pa WhatsApp andika then pa WhatsApp ndakatepa screenshot that chat ndinge ndakatiposta pa Facebook ndakataura naSauro andika chiti my father wagwan chitoti wagwan my youth vatomta soon I'm going to link up and yard tezongoitenge vanhu kujamaica kachingotaura kuti mapato kwachichiweze ivatonzi my youth ana bada vari feel free it's your home chichiweze saka ini musi wa 6 andika chakazoitika chekuti padeni pedu ambosangana nangu machallenges ekuti muchemberi wangu wakabva wakarara so ndakati ndichibva unochema muchemberi wangu andika pasina 4 days ndo pavabuda news dzekuti vamusavaza vasisipo paine munhu woti ndaitira naye pafoni chichi tangakufonera vanhu chitovhunza kuti kubhohera mukoma hanzi mukoma aita sei saka pane wani munhu rea IT manager that time and selector junk because ini ndakatry phone yamakuru wani but phone yamakuru wani yasaita vana wadisa nachichi ndatry mafoni awasingaite then vandafonera junk vandangoti junk
ona ndafuna nana kwawanda ndingona mastatus cause inini ndini munhu akanyora pastatus kuti Soja Love haana kufa afa ndisati ndaudzwa sindiita zviitiki maiziya saka ini pandikanofonera jango yakabva nditi mufana wangu apa ndina ansa yandokwanisa kukudza asi ini nditori murodhi kuenda kwambuya Dhukazi hanzi ndokwaenda saka ndikasvika kwambuya Dhukazi yonjita sei ndichakufonera ndokudza kuti zvakamira sei and that time inini zvaitwa ndakarara maiziya ndarara ka ndakapepuka kune kuma 24 ndichingopepuka kuma 24 ndakatanga kufonera selector Jangi maiziya Jangi vana kuti wagwa Jangi selector madi anzi bomu mfana ngoita sei achingoti bomu mfana ngoita sei akabva nditi madiko ana ma 1 mfana noti ma 1A anza koma wako akarara handina kuzvibhilifa kana foni yangu yakatodona ipapo yakatotsemuka zvekuti ndakazotomhanya kubva kuspare nekutoshoka izvo kuti isi true chitomhanyira namudhara wangu zvidede ndaudzwa kuti hanzi saurira sei afa saka mudhara wangu nyuchidzo dzanga asati adzinzwawo kuti afa izvo mudhara wangu akatonditi manyepo mukoma wako akanzi akafa kangani kwa mukoma wako ichi by 6 o'clock nanga ndati pama 1 eupenyu ese kusvika ndisvike pandiri nhasi ndipo pandakabva ndazofurirawo sekuru hanzvadzi asitembeni angara mumareni kwedu sekuru zitru sekuru akati afeya uya padhini toradzika mapicture so zvinhu zvotanga kutoita kunge zvakutochinja because but that time patati kukongaring ndandiri nini mufesense aipa youth so tisopfanira kunge ari kukongaring next generation by that time saka munhu wekuti asi wati munhu takafa akatisiya nguva ndaisafungira kuti pangu angongoitika iyoyo because ndandine belief yekuti munhu waimukuraramawo kwake wenini wandikazonzwa ndaitiwo something mulife chiri big chazokwanisa kutotuka ndane family kana kutotiona nechitomira nomuono nchimutengero masini because munhu wekuti ainditreatwa kunge mwana wake ainditira yese handina kumbobvira ndapiwa madrugs naSoja Love yaisatomboda zvekuti ndirove madrugs kana kuti chaitokudza mufana wangu nditonakirwa neart yako do as I say not as I do saka inini handina kumbobvira ndapinda muart yake kana kuziti nini adhakwa necocaine kana kuti adhakwa necrack kana lake kudhakwa nemutori ndoda kuzviti ndakunotenga mutori ndiri munhu wekuti ndangoziva kwandakananga nefocus plus ndakazvarirwa from rasta family kasa we do natural things smoke herbs chete nemabeers. Alright, tiri panyaya iyoyo newanyaya inosiririsa kona but iwewe uchionawo unofungidza kuti unofurwa Sauro semunhu anga ari close aiziva information yakawanda about Soja Love unofungidza kuti rufurwa Sauro rwanga ruri it's a natural death kana kuti pane zvazvine chekuitawo nemadrugs because unowo mastatement avanhu akawandisa about Soja Love amene ndingatsogona kubvunza or yanga iri case of negligence kuti rufu rwake akafa here nenguva yamwana yange yakwana kana kuti akakwadzwa nemadrugs kana kuti ane zvinhu zvaifanira kuita zvafanira nekumwa mapills nchi then paafeila kuzviita because pamasina munhu aimubatsira that time. Unatsofunga kuti chii chakanyatsoitika panyaya ini pape ndofunga zvakawandisa pane mafiro akaita nguva chimotudza tu zvacho because ini pamwe pacho ndoonawo kunge futi nguva yaMwari because kana rufu rautizike asi true chinhu chandakadzidza kuna mukoma wangu vaisazokontroleka manje chibosi changu chakanyanya chichiweze aisaudzirwa so aisa handisi kubomba ndese but so aisa ano ukuta chokwadi tinobatsira vamwana kuona so aito aisa get my point saka ndinikanga belief kekuti soka with his health aisa he was supposed to take it serious especially on medication
plus with that health condition, I think he was not supposed to be involved in any hard drugs. Alright. I think aifana smoke weed kana kumwawa uzana poma kuchichisa tone sugar ntumwawa chichiweze but mkoma wachuka vaisaoneseka izvozvo mamuta makurani vanyombano lolezeko yasingadeka ngoda gatisiyane nayo ze saka pana social life ndakadzidza kuti full of anyway idiwe ndakadzidza kuti unofanira kuteerera hama neshamwari nevanhu vari surrounding you vachikugaida because ukada kungozviti unoziva vega unozopedzera futi wapinda mudondo because mudondo macho unopinda wega asi ukapota uchioneswa ukapota uchita sei unogona kuzoita sei usatopinda mudondo because unenge une wako wari paside akuda kuti iwe rwendo rwako rufambe rubo. Get my point? Alright. Saka ngoti ghost time zviriko Alright. rasikirwa. I think mageto youths akawanda ari kunzwa bosa vazhinji sometimes wakaita mbiri avabatiki avacontroleki vanofunga kuti vakuziya zvese but I think from Soldier Love nemiwo ari padhuze bosa hapana paungaita zvinhu zviri bad about Soldier Love nemadiro aunomuita mufana wangu. I know kuti but it's something chawakadzidza uchatobelieve kuti vari kuona vachadzidza something from maitiro aita Soldier Love. Right. Ko ukama hwako izvezvizvi I think the last question yangu tapesa maridhi masara yam. Ko ukama hwako nemwe team yanga iri Conquering Family tinana Super Youth tinana Wadisi nemwe team yanga iri pama DJs atainzwa vanga vakatenderedza Soldier Love because I believe Soldier Love sometimes aitoenda kushow ne tendencies. What is nyanga ari flat base? What is Curtis Russell? Aitange Fibo. Man Fibo. Masha. Ukama wenyu ukamira se Conquering Family mchimbolinga here ana Super Youth akuta sei vari kuenda akuta sei? Pane nini chinhu chandakaona weze kubendi kwedu. Kubendi kwedu vanhu tainyebedzera kuti nge tinofarirana tisingati tisingafarirani zvekuti musi wefuneral ndo musi watanyatsoona ma-true colors emunhu ndoti uyu ndiye akuita here uyu ndiye here akuita uyu ndiye here akuita uchitoona ma-offside ese kuti gobo here because inini mukoma maiziya ndaifunga kuti Conquering Family ka tatiti chinwana lika tegona tongoramba takatobatana potonzi mbendi medu mashota munhu wani Soldier Love even masponsor machi aikwanisa kutoti sponsor kana kutoti promoter cause Bob Marley ka vana vake vachirungoita movement ra Bob Marley but Bob Marley akafa but chinhu chakaitika kubendi kwedu ndechekuti udyire vamwe vakatanga kudipisira zvinhu vamwe vakatanga kuzviti inini ndindakapenga vamwe vakatanga kuzvita uyu hako uyu ariko aiziya semezika kana pafuneral waiziya inini ndiri munhu woti ndandakabatikana big time zvekutodaro aiziya kana vamwe vanaitoniba pressure enda norova dedication chichichi handinatokwanisa kutorova dedication that time ndakanyanga ndakazotoimba dedication ya Soldier Love after 2 weeks kana kuti month asi vamwe vamwe kubendi Malloti the likes of super tora Jachild saura ngobva novigwa watora Jachild bva watanga kutoenda kuJoburg kuCape Town vachita mashows vari to sister yasauro yakuzvita ina chipoko chasauro. Alright. Blaze yasauro ikuzvitiwo ina luko inini ndikuzviti ndina Fire King asi vanhu vese 3 vandikutaura vaka pasina kana wane kubendi kwedu ndakarwadziswa tisingaitewo lenini kuti tisita kuti kweyore unoziva here kuti pana amwe mazuva akamboitwa manama awadziso atakaona chipoko chasauro ndo akapinda akarova pazvinhu zvamukoma vanhu vese zikaona mukoma ubva totonzi ndoka kutoita zvinhu zvamukoma wangu aya pachiimbwa nana Khadija nezvimwe zvinhu zvandakaitira nasauro boys maoko angu aya zvinhu zvandaibata boys handizokwanisa kutaura boys but ona handifani kubva ndaitwa ngenhapwa saka ndakakurumidza kurida kuti vanhu havakuita mazvake uya toita naJachild mashow apa Jachild wacho futi sauro paatofa pamwe vanenge vangasitomuka namagood books ini ndasara kunoku ndo mazuva andikazongotanga ngozvitoro dare guru Alright. Because ndanga ndaona kuti kwangu kwandiri base kwandikusimbisa kwakuya
wana ameno zvauri kuita zvachinja munhu aindida ina asisipo uzivisa na Elda wanawadisa na changara na chia mayoda zikatote zvinhu zvatinawo mberi anadhivha musoja nanjiyeza but atakangosplita so vanhu vatangangoita mazvake but inini I'm still a conquering soldier nyange ndiri dare guru movement was conquering thing and thing azviri muropa. Alright, yeah. I think ngati ngatimborewe mangoma mukomana anoda sauro sada tikoti abatipa kuti madetails akamira sei uye anobatwa sei for mabooking startup na mangoma because tipedza mangoma tobva tobuda. Yeah, I think zvakakosha izvozvo. Man. Maybe nozongotudza zvoni kuti mune maworkshop amukutongera pane EP here pane masingles pane mavideo nokuuya here zvakamira sei. Pane mangoma uya namukoma Enzo we are working something namukoma Enzo son and then initiatives we already did something na initiatives with them. Oh yeah, it's team Nisha man. Amaima Jordan ndo ati Amaima Jordan ga cause Nisha ngakapfeka Jordan every day dzakasiya every day actually rasta izomzi rasta ngoma ya bad girl na bazooka isu tiri ma big fan na Nisha team Nisha saka namukutodza ne kuti ngoma na Nisha mukutodza good news. Yeah, big tune to any video baba anytime good news because I'm here man madira tomita dance queen man. Man. Right, so pane collab na Nisha pane collab na Enzo Aisha pane chimwe chirikuya chiri padhuze pane collab na bazooka na collab na bazooka yeah right bo sa we ina go bana izvi shangwana aitambidzeri zvakanaka na kutikutambidza test ama social media amira sei my social media first tutangani ni Facebook ndinonzi Junior Spragga aka Madikiwani the Conquering Prince. Then Instagram ndinonzi Junior Spragga official. TikTok ndinonzi Junior Spragga official. For my bookings you can link in our Gmail, right? Pane dzimwe number yodetsere number chance to amagwana Tobina number zetu dzinoti 078 9983 38 yeah 0778 0778 598 93883 yeah 93883 wala atangidze futhi 77 078 598 93883 Bad company. yo mara ngeti munzwe Junior Spragga Junior. Let's go. Yo. but manje pane big tune anga tufana mboridza Alright. cause tinenge tamborimba itua turwa manga iri dimukati song yacho song ilipo tozoise song but idambotanga tamboisa 2 maridim. it's okay Hello my father. You take it from the table. Yeah man. Emmanuel Tanaka Onyongolo Dare ombe Dati Sauro Zvakanifundisa kundidzidzisa ndakazvinzwisisa zvekuti ndikazvitarisa kumberi zvichandiendesa pandikakanganisa ndakugadzirisa kunanganisa kodzinza rangu ndoda kuridadisa vekumba kweda ndichikuvashoresa vanemetela kenye mukana wandapiwa ndinoshandisa nguva andisikutambisa ndoita zvishamiso zvinoshamisa zvisisa dati usadhipisa mukana wandapiwa ndinoshandisa nguva andisikutambisa ndoita zvishamiso zvinoshamisa zvisisa dati usadhipisa
vanhu mutanzi ndiri kutambisa asi nguva handisi kutambisa varipo vanoda undikirarisa undirwarisa vachindirwadzisa asi nini manje avambonikwanisa nekuti ishe vanondidisisa ndosaga mwari vachindishingisa pavanoti handibuda nondibudisa siyabonga ishe ndinovatenda nekuti vakandipa tarenda kumberi inini ndichayenda dare guru handifenda zarenda A big tune this one. unyong'ono Big tune based by Prize or even more. ati sauro zvakanifundisa kundidzidzisa ndakazvinzwisisa zvekuti ndikazvitarisa kumberi zvinondiendesa pandikakanganisa ndakugadzirisa kunanganisa kodzinza rangu ndoda kuridadisa vekumba kweda ndidi kuvashoresa varinetelagenyi mukana wandapiwa ndinoshandisa nguva handisi kutambisa ndoita zvishamiso zvinoshamisa zvisisa tati usadhipisa mukana wandapiwa ndinoshandisa nguva handisi kutambisa ndoita zvishamiso zvinoshamisa zvisisa tati usadhipi vanhu mutanzi ndiri kutambisa asi nguva handisi kutambisa varipo vanoda undikirarisa undirwarisa vachindirwadzisa asi nini manje avambonikwanisa nekuti ishe vanondidisisa ndosaga mwari vachindishingisa pavanoti handibudwa nondibudisa siyabonga ishe ndinovatenda nekuti vakandipa tarenda kumberi inini ndichayenda dare guru handifenda zarenda Kali team gana kadika. Karazolopesera. What did you say? Kazolopesera. Yeah, photo. Street One Music. Dare guru. Emmanuel. angatumwa mutumwa ana mbonje abva kumusa uyu magungu vakatadza kuteerera meseji nekuti vaisaiza mesenja yanga isiri denja kunzwa meseji ya uyana mesenja ngarevedumukana vachauwana vidamunana vanhu vaungana vachasangana vachakugana vachafonerana vachasangana kuti kuno mukoma kuri kushandiswa pafeya ende vaudzei kuti aitondikeya ndiwo maningoma dzangu achiziplaya vachaone manyevere kuti handimbofenda expaya but chaja manje isira mwenje vachiti ndezvembanje andiabva takumakunje asichaja ndinoda mwenje ndimunhu ndinotadza kuita zvinhu zvinotadzisa pamwe ndinoyedza kuita zvinhu zvinonyadzisa asi vanogona asi manje inini wacho ndinoona apa pasi ndinofuga pachinamata kuti pandichaenda basa rangu ndobata network ndinobeja hapana chakata ende ndisikwata-kwata pikomibhedha fomanadamada zigo na spaxi vandidedza paati anomasikati handisi kumira ndati bhora ndiri kugavira ende dade guru vakurizarira davoenda kunigeria vanaira ende mumabaudzi ndichivamwaira vakaenda chose sara mukoma vangu kwenda musi vati hosa vese ndati shosholosa apa hosa mpela vhiki ndiri muchiki ndovaita siki mabhebhi ndovatengera mawiki vana vadiki ngavaite skiri ndogona kungovapa manani bvunzai mukoma fantani namba 1 ndiri chambiyani ndiri aikani vana vachamisenini ndiri chambiyani ndaramba ndichimotevheta ende handisi kumbosepareta nevanhu umwe veti manu mana hana hunhu umwe veti manu iwane vanhu ndekodzi manu kuti hana muganu ndubiga varungu mabhunu ende vanoziva kuti nini ndine hunhu bigopushati mukoma chifinhu asina vaudza kuti hatisikumomira savira ndina shanstamu ndisikumbomira zvimaridhimu enda kupenga chivhurukomu esaskamu ndovanosvika nemaridhimu asi mafani ini ndiri kusenza apa ndiri kuratidza chigangsta DKG. Emmanuel. This was my best song from my song. So what did you have? Do last song I wanted. Out of all the two local one song, I don't want to do those and they don't do. I'm going to one of them. Follow.
unazvimite babo unazvimite Andikureira akapera. Ndera pulo. Meze. top Asasina nisuzukurere manje marwana. Anze pulo nokonto. Kurera mugule. Ndikurere. DKT. yeah, it's okay Majiki vane. Chimana dati chekutanga ndoda kuvatsanangurira inini zvangu kwandakakurira musazoti chimwana chinoshura chokwadi ndoda kutsanangura vision television high definition majiki vani chimwana dati chekutanga ndoda kuvatsanangurira inini zvangu kwandakakurira musazoti chimwana chinoshura chokwadi ndoda kutsanangura ndati namo isimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu namo isimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu mhepo ndinofuridzirwa ndakarara vhishiri ndinotumirwa nasatani ndoda kupedzerwa ishe dai mambondibatsira ndimi mega ndimi alfa anomega amungandisiye ndiri ndega ishe mwana wenyu ndachema ndati namaisimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri vangu namaisimba rangu junior bad high definition badiki one ndoda kuvatsanangurira inini zvangu kwandakakurira musazoti chimwana chinoshura chokwadi ndoda kutsanangura ndati namayisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu namayisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu mhepo ndinofuridzirwa ndakarara vhishiri ndinotumirwa nasatani ndoda kupedzerwa ishe dai mambondibatsira asi ndimi mega ndimi alfa anomega amungandisiye ndiri ndega ishe mwana wenyu ndachema ndati namaisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu namaisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu ndakuda vishamiso nedzidziso ndinoda kundiso munzira manyanya muenzo vachindiona hana kupedza dzidzo asi ndinanaishoropodza mwana system chiri kunakidza koma paredhiyo futi vari kuridza handisi kunyepa vese ndovamedza ndati namaisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu taurire hama dzangu zviri pakati pemwoyo vangu namaisimba rangu ichendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati but request yangu fana mondorera mfana wangu nyangweri paakapela apomda atazi pamunachiyemda handanzanzimana kupenga chipotimbira plus mndalonyaita kana mzwada upenga napati penge lenge penge din song kwandiri best track official is best track but mangomesa saro kwandiri ma best track alright wandoida zvekudaro watingichitoya true wise it's like akosi kuti ndakasara kana kuti ndakangwara tindorara ndakarara kana kuti ndachembera andipe ndakazvara vakuti ndinosemesa madragza kumupengesa apana ndaisela so hama dzeswe kutengesa vamwe nditi bvuma kufa une basa rei woda kuraramirei bvuma kufa asi pasi pano hapana noda kufa pamwe vakafa
Sindachengetwa na Mwari kure kwandabva naipasina kuti Mwari anondida dai ndisiko dai ndakatufa naipasina kuti Mwari anondida Diana izondiona aizondiona musango mune shumba nenyoka nemapere Diana ndiona izondiona Diana zvikwanisa nanganisa pacho Oyo. kanganisa vachiti ndinorarisa vaida tidzokere kumashure tive marombe nemahure asi handingazonyarare vamwe vachiti musaukure rega nditaure zvandanga ndisati ndamboona ndambopona vaitoti Asa- adona dai vakabata korona vamwe ndakaroiwa nevakamba asi ndachengetwa naMwari. aiwa mdala interview inoaiperi mdala musatorera ngoma iro Ndavarove. gauya mande chinditi hani Aiwa ndatosoriti mano this is a musician. rinogona ririmo ridhimla Aiwa serious. hanzi togona ngetoripo shayo Ndawaseti. iwe chuni rere kuita sekweyo Nazi. ili tikatoungana tese totitsvaga svika tariwana Pamwe tese nyamuna kubhegu ari kutumiridzwe fodo ya ndachengetwa naMwari kure kwandabva abati songa yakurohwa iyi kai songa yakurohwa nana manueri kai aiwa maichundiswa ndosonga ngana ndifanire soja love you ndengoti azvafana zvekumbara mine zvazvoda kuimba after that zviri mpunga dzakwa ndi zvirimo mumoyo. aiwa angeti munzwe gauya mande chiriti hande ndine chipande ndemabhurukwe nebande Muzi wechina ndabvira wanika shamwari Shumba Fashions. kushumba fashion Konkai Randomdira mwana Shumba Rusvechi chuda Randomdira Bounce it, them shoulda know Yeah. One night you unconfused Sound Those and them Daga those beaters ananitira Daga ananimira Ini alimomskina Bananantara Zandomdira Daga those beaters ananitira Daga ananimira Ini alimomskina akauya mande chinditi hande ine chipande tovaburuka nepande musi wechipiri ndachingasiri enderedza madhiri tichifamba tine vhiri mana yave Wednesday nokutita vidange it's a birthday ine chingofara ungeti paholiday midweek yakachamuka chisiya ndiyo the best day indamachina zandamdira manaye shumbe ruziwe chichuda Zandomdira Bones of them shoulda know When I hear you unconfused Sound shalom When me tell again Those Zandomdira Daga those beaters ananitira Ende damshaya ananimira When I hear you unconfused Apana nonditsaro Zandomdira Daga those beaters ananitira Ende damshaya ananimirira When I hear you ini animomshira akauya mande chinditi hande ine chipande tovaburwa nebande musi wechipiri tachinja skiri tenderedza madhiri tichifamba tine vhiri kana yave Wednesday nokuti tokitonga it's a birthday bara chingofara unge tiri paholiday midweek yakachamuka chiziya ndiyo the Tuesday musi wechina tapinda machina nyangwe zvakakuna tosangana kumapena musi wechishanu pamberi pevanhu animonyara newe bebi une unhu kana wamgovera nokudza wandidiya nokunyevera sezvo unotaura ndinokuteerera ese kwanoenda ndinokuteerera Abo. Kuti uko ndida ndakaona ndondo. nditorera notanga hondo pauri bebi asinindati dozvandinomudida Ndakatozvira zvaanonditira. Ndakazvaya. Anonditira mwana yeyu. Ati ndambana notara.
Zaninomdira, Naganomdira. Ah, no se nyimba. No Zaninomdira, Naganomdira, Zaninomdira. Kalkamshaya, Anodivira, Wadaye, Eli Mufdira, Zaninomdira, Zaninomdira, Naganomdira, Zaninomdira. Kalkamshaya, Anodivira, Wadaye, Eli Mufdira. Makuseni, Anodikazira, breakfast. Oh, I go to the rest. Baruma, Rasti, Wanagada, Sakamanero, Anodivira, Papa, Taguda Sapa. Like my brother, appreciate, and I'm With that we have